Inini ndakamira pano apa ndinonzi Lloyd Kwari. Ndane makore anokwanisa kusvika 16. Kubva 2000 kusvika pari nhasi. Kuti tisvike tigare munzvimbo inoiyi. Tisi takatanisa varungu ndakatombosungwa ndikaenda kujeri for 8 months muremand. Tikazobudiswa nacomrade chinoti mbapfuura munhu vachinzwa kupfuura munhu paGlenora. Paita noise yeye. Yeye yenzi 40 years or no. Vatasungwa vataenda kuremand. Achinoti mbando kwanisa kuenda ku kumusoro ku Great Quarters kuti vano tichagira lawyer kasvika kati mirire kabudi kuti kaonekwa tisina mhosva nenhayo kuti vamugaba vanga kuti pindai chi mapraz mutore chi minda wezi nzvimbo ndiani ndiedo vanhu vatema vatoita sei izvozvo but up to now ndigere pana pezvino ndinokwana tapwanyirwa handina kukuchienda manje pa 16 years makambani ouya osvika upiwa mastens tangogara chi mudzimba dzevarungu dziya dzevashandi vevarungu kusvika pari nhasi. Atina mwezi tine mwezi mishoma shoma izvinezvi kwazvikanzi district takuganura district nzvimbo yakurisa vanhu vawandisa chairman wamusindo ndovakahwina inri secretary wavo but nhasi uno tichatongani tinoenda kupi vanhu vese havachaenda kupi vanoshorani mhuri yese yapunzirwa iyi ndii ndinoitungamirira kumusangano ehe saka mungangotudza kuti chii chakaitika uyezve vanhu havachaitwa sei chakaitika ndechekuti isusu patakatanga kufambira cooperative inei takaita zviri pamutemo takaenda kwaDA akatinyorera tsamba ndiya tikaenda isusu kukwana dakarai kulenzi tikanonyorerwa tsamba ndio pakatanga kufira madhiri edu ipapo asi pane mari dzimwe dzataibhadhara ikoko hadzina zvadzakazosenza tikadzoka zvekare kuna MP MP akati garai panzvimbo hapana unokubvisai right ndokuzoti pava paya vebhaki vanzwa kuti isu tava kutogara panzvimbo vakatanga kukomberedza juraho tatogara tagara kwemakore takapinda pano 2012 tatanga cooperative 2012 sorry titanga cooperative tatanga kuzogara pano 2013 handitika tiri panapa tiri about 3,000 people. Zvadaro vatanga kuisa juraho ve back storage. Takaenda kwa MP tikati takuvhariwa kamukamba isu. Takamukamba here chifunza MP. MP vakati pamhinduro yekuti imi vakaidzimba dzenyu chete. Handiri. Ava regai vaite zvavanoita. Mukabata juraho iroro munosungwa munoenda kujeri. Ava pedza kuisa juraho vakatanga kuchitiendesa manje. Vava kutisungisa vamwe tikambonoita macommunity service muzvikoro tichingosungwa isu vutungamiri neumwe anonzi mushaumbi mumwe ndofunga asarawo saka hatina kuziva kuti zvinorevei pava paya takaona zvava kutonzi kwakuuya matsamba vachitiwo munofanira kunge muchidi muchibva panapa togobva sei inga kwaMP takaenda veprovhinsi takaitirana nawo ma demarcation yokuti madzimai cooperative yavoyo iyi ndeye varume nyasha dzamwari ndeye madzimai tiriwe pano ndeyechi yevarume saka takaganurirana MP wedu akasaina veprovhinsi vana comrade Gono akasaina handitika asi zvakaramba zvichingoenderera mberi kudzamara tazopuwa manotisi kudzamara iye zvinezvi pekupedzisira tazongojumwa havana kuti winzira mapepa panapa takubva pana vakazongouya vakuti tokupai 1 hour 30 minutes kuti murongedze zvinhu zvenyu takabva taungana savana vomusangano tikati tichida kunzwisisa vakatanga kutiridzira pfuti vakaridza pfuti pagedha vanhu vakatanga kutiza kukavuya zvimota 2 zvemvura inovava zviya zviya zvichipinda kudai ndo pakatanga kutotiza vanhu vatoona kuti pashata zvadaro MP vakazouya patopunzwa pano vakaadhiresa kuti imimi mava kubva panapa mava kunoiswa kwai kunoikwi kwai kukimikoti kumhiriwa hatizivi kuti kukimikoti kwacho kwakapegwa here kana kuti hakuna hatisi kuzviziva izvi pari zvino izvezvi dzimwe mhuri dzakadzokera kwadzakabva vamwe vari pagedhi vakazara ndofunga maona pamapinda apo varipo izvezvi saka hatizivi kuti hurumende haizvioni here izvi kana kuti kwashefu wedu havazvionere zviri kuitika sevana vavo kunaka kwazvo kunoku hatina mbodyiwa nemdc taifunga kuti nokudaroka
tinoramba taka protectwa nezano PF yedu yatiri kufotera isina mbogara yakusa pama elections muno muharare muyese asi iye zvino hatichanzwisisa paris hatichanzwisisa kuti todi iye zvino mvura yakuda kunaya hatizivi kuti hama dzedu dzichaenda kupi vamwe takakumbira mahama dzedu mumukati tikaisa property asi wana vasipinda kuzvikoro mwana ungabva apo achinda kuchikoro saka isu taona zvakatiomera hatizivi kuti teita sei kana kwokuinda hatina izvezvi kuinda apo kwakaita vanhu vakazara apo havasina kwokuenda pavakabva vakavharisa kadzimba vachiita vane misha yedu papi pano yatakapiwa nomusangano kwete nomunhu nomusangano ende takaita zviri pamutemo mapepa edu isu tinawo MP wakati pa recommendation letter yokuti tsigira kuti tigare pano ende kugara kwedu pano kwatakaita ka aitoti pa pressure yokuti vakaka handiri vakapedzera kuyokata chibaki ndiyatatagira kuti mbeko inenda inoenderana nema hectares pano kana unopo ma hectares akuma onda right tikara pachiendera mberi nekuvaka ende dayakakurwa kwakadzoka chita vanhu chiregerai kuvaka uyu aramba sekuadresa kwakaita pawakadzoka musi wechina vakataura vakati bhaka akaramba saka hurumende yakanoti hazviite kuti tipikisane nemuridzi weland saka mp vanhu vange vazodzoka kuti vatiudze kuti bhaka aramba imi vanhu chimirai kuvaka isusu takaramba chienda mberi nekuvaka takazongorekana mapwanya mp ndobva vazoa musi wechina vachitaura kuti ini ndanga ndisipo ndatozovawo zvinhu zvataitika asi yazvanga sina kuti kadaita zvimisa pavakapedzisira kuadresa musangano vakati vachadzoka kuzotaura nevanhu nekuti vakati varitaura nevanhu vemubhaki kuti kuvhiringidzwa vanhu vari panapa ivo vaenda kupi votsvagira bhaki kwekuenda isusu toramba tiri panapa hatisi kumboka toramba tiri panapa nekuti vakataura kuti vakati hurumende yakati pavako hapachabviswi saka isu takangoramba takashinga tikataura samp sekutaurawo kwavaita sezvo ndivo baba vemusha hapana kwatichadi kwatichaenda tobva tazongori kana tangosvikirwaoaresandonzvimbo yakatanga kuinobva pakatanga maelections kusvika pari nhasi tangavhonera mp yokutanga Hubert Magadire Nyanongo akati kuti hamuna kwamusha kwanisa kuenda tichibva kwataibva kwataa takapfanyirwa tikanzi order farm yamuri kuenda ndoo nzvimbo inonzi holding farm ndokuchabudisira mastands enyu zvabva ipapo pakatanga kuya vemacompanies vesouth lipark vakanzi chiende munogara chi panzvimbo ipapo vakatanga kupiwa mastands takanga kugara mukomboni patakanzi gare nanhasi kana muda kuti muende munoona patakauya tichinzi pindai mumadhirora efodya atanga kupunzika pari nhasi zvekuti kana zvichibvira muchikwanisa kuti tiende munotora mapictures ipapo muchiona nzvimbo iri kugara vanhu vemuno muharesouth vakatanga kuvhotera zanupf kubva pekutanga kusvika pari nhasi nanhasi tiri kungogara munzvimbo idzodzo asi nzvimbo yasvika pakupera nhasi unota tichitora kapisi kasara kadiki diki kainzi istatland tikasaenda mumapepa kubva kumusoro kusvika kuna ga akataura kuti ine munogara panzvimbo iyi nzvimbo ichi yemusangano istatland haisi nzvimbo yabak storageatosvika pari nhasi mukanoona dzimba dzatiri kugara dzimba dzaichengetwa dzaigara vanhu vaishandira chi murungu ndo matiri kugara kusvika pari nhasi asi tavhotera musangano kubva 2000 kusvika pari nhasi hatichazivi kuti toita sei dai zvaibvira taikwanisa tiende titakurwe nemota tinoona vamugabe chaivo feya feya bostanet hatichaziva zvekuita isusu ndinofunga takaita meeting namai mugabe papi zve apo pa ine ndichi patakaenda musi uyoyo apa ine iri papapa pasi padhuze negraund panepa pahicc pahicc taenda ipapo vakasukuvere vakanga vakagara apa handidiwa mai mugabe vakasumuka vakati iko iye zvino izvi hakuchina munhu uchapazirwa imba yake ko paanombovaka pacho kusvika vapedza vazara nemuripi saka muri kugarira basa kubva nhasi hakuchina munhu uchapadzirwa asi tongoona vari kuuya saka hatizivi kuti kumusoro ikoko zvakambomira sei iye zvino vanhu vatambudzwa kudai ndini chairman inini ndinozokwanisa here kuti vanhu ava vauye ndiite navo musangano vanoti ndinopenga ndichisumudza chibhakira kuti pamberi nezano pf vanogona kutondiuraya nokuti vanonga ndakavanyepera kwenguva yese ndichiti nzvimbo yomusangano ngatigarei mashefu vanozviziva kuti tiri papi tiri panapa zvikanzifoma madistrict akafomwa ava ndo vakavhoterwa sachairman wedistrict rino
vapano nos gago na unha no WhatsApp para nós no ground nas unhas para fazer para fazer vamos para fazer para fazer já distribuí já ainda copiou mas a tua engana já não. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.